Previously on Rwendo the Journey. Makadi amazinodiwa kwese kwamuri mwati pana nyika. Zita rangu ndinonzi Spencer Kumulani. Rekubasa ndinonzi Goldcutter. Ndinoridza neKutakataka Express inotungamirwa iyo na Peter Moyo. Chandakabata ichi yandakati ndo muoffice mangu mandoshanda ndiri. Chandakadzidza kuna mukoma ari kumacheso. Ndakadzidzawo zvakare kuti gitari rinobatwa sei, especially bass. Kuna mukoma Tongai Moyo ndakadzidza kuti magitari pane pamwe pacho paanoda kuti uranese company. Plus chimwe chino chandakadzidza kuna Dewa ifarira zvekuchena. Kuchena kunodiwa zvikuru cause vanhu vatinoridzira vaivai varungu vedu vanenge vakachena zveshuwa, vanenge vane mari dzavo. Magadi yenyu, zita rangu rinoitwa Lighton Milaso. Vanondiziva ndichiridza bass guitar, kupenga udzoke. Ndichirova iro redzovero riya rinodzwa racho. Kana ndaridzvanya ndonyatsokunzwa kuti kozvo zvitamumunda manje tichifamba naro. Inene Lighton Milaso ndakaberekwa mugore ra 1976 musi wa 5 July 1976. Ndakaberekerwa kumarondera. Ndikazenge taenda kumapurazi, takagara kumapurazi, ndoma takakurira mapurazi momo. Kusvika ndichienda kuchikoro, primary yangu ndiri kumapurazi ikoko, secondary yangu ndiri kumapurazi ikoko. Kusvika ndazosangana neimwe shamwari yangu iko zvino zvakashayika akainzi Garikai Chirikoti. Mapurazi ekugoromonzi kunonzi kwaChimvere ndiye akandidzidzisa kuridza bhanjo. Ndokubva ndazobva ikoko nchiridza bhanjo nchidzokera kumarondera. Ndobva ndanosangana neimwe shamwari yangu ainzi Adini kana kuti Ephraim. Ndokubva ati aiwa bhanjo iri rakatosiyana neremagetsi negitare charo electric. Ndiyo yakazotanga kundidzidzisa kuti electric inoridzwa so, iyi indonzi international. Saka ziridza zvimachuni zvokumombe zviro zvananzi full C kudi. Saka ndiye akazondidzidzisa kuridza inonzi international, takuridza magitare emagetsi. Tadaro ndobva ndazosangana nerimwe band rainzi Slam Boys raitungamirwa naanonzi Paul Muzungu. Ndiye first person kutanga kundipa bass guitar. Ndairidza rhythm mazuva iwayo. Ndiye akabva ati aiwa imi zvamanya muchiti muda kuridza magitare panapo, ndikuda munhu werhythm newe bass. Saka friend yangu ainzi Lyson John airidzawo rhythm, saka iwe ndakudzidzisa kuridza bass, ndandine kaidea kekuridza bass. Ndokubva angondibatisa bandidai ndobva zvakutofamba zvakanzi inga unotogona kuridza bass. Ndobva ndakutofamba nebass papo. Saka Paul Muzungu yakazoshayika. Saka ndokubva ndachisangana na manager waDayton. Penga udzoke yange kudhara. Ndokubva zvikanzi right. Mazuva iwayo panga pane zvimwe zvainetsanetsawo. Ndokubva ndakabva ndaenda Penga udzoke. Ndobva ndatanga nePenga udzoke. Patafamba nayo Penga udzoke. Takaridza dzimbo dzakawanda kuPenga udzoke. Dzakaita Mukurumbira, vana Mailinda, vana Sawira Usaoma Moyo, vana Tsaona, dzakawanda chaizvo dzandakaridza dzakakurumbira. Saka takafamba nayo Penga udzoke iyoyo. Kusvika pakazoita split ya mukoma Dayton na mukoma Josephat. Ndobva pangoitawo vakangopesanawo kafambiro. Isusu ndobva tasara tina Dayton Somanje. Mukoma Josephat Somanje ndobva waendawo, vakabuda vari 1. Asi vakataura muromo wekuti ndichambona kugadzirai kwekugara, ndichazoenda sokutorai. Handiti munoziva kuti Jesu akataura kuti tichambona kugadzirai kwekugara. Ndo mashoko avakataura kwandiri. Ndokubva tasara naDayton. Saka first album ya mukoma Josephat inonzi Sango Remuchero takatoirekodha iri Penga udzoke. Saka Dayton ndobva aramba kunoimba song iyoyo. Bozi vakomana vaichinjana vaiti gore rino akaburitsa ndi Dayton
rinouya ndiJosephat vachingochinjana. Saka yanga yabva kubuda yanga iri tsaona yanga iri yaDayton Somanje. Saka yanga yakutera yanga yaJosephat Somanje sango remuchero. Tapedza kunoirekodha Dayton ndobva aramba kunoimba. Saka mukoma Josephat ndobva asvaka mukomana mwainzi Ranga kana kuti Kenge Mupombera. Ndiye akazouya akaita se akabva aisa mabacking pana sango remuchero. Peter Muparutsa ndokubva wakutongoiti saka takutongoiti yakunzi ubva wirana namukoma Josephat sakanzi yakunzi Somanje Stars takutoichinja zita ichanzi Penga Udzoke. Ndobva yachinjwa zita bva yakunzi Somanje Stars. Ndobva waburitsa pabuda song yo album irora sango remuchero. Saka isiri patasara tinani tina Dayton Somanje. Ipapo zvinhu zvakachinja handidi kunyepa. Sikanzi na Dayton mashandiro ataiita kumashure atichaite iwayo takuti munhu akufana kuwana percentage. Taitambira kupera kwemwedzi tikaita mashows edu hazvina basa takawanda se tozopuwa mari kupera kwemwedzi. Sikanzi yanga iri setup yaJosephat saka takuita setup inyowani. Saka takuti isusu munhu akuwana ane percentage yake, umwe anowana 10%, umwe 5%. Saka ndaipuwa percentage yanga yakati ndaipuwa 10%. Saka tiri murwendo irworwo kufamba rwemusic. Tasara na Dayton Somanje tati Josephat akata zvasango remuchero yange yakunzi Somanje Stars. Sitobva tasara takupenga udzoke. Penga udzoke iyoyo patakange takufamba kudaro zvinhu zvakasati zvanyatso kubatana tichita mashows tichita sese. Kusvika Dayton takamboita imwe show kunonzi kuruhwa kwainzi kuPlaka Tavern. Akatombotiza atya kuti panapa zvichabuda here Josephat zvaasisipo. Tikati zvinobuda ndobva tatanga ndibva ndaenda pamicrophone ichiridza bass guitar ndakutoimba. Saka akazozvinzwa ari kunjanje kwanga akamira position yanga yakazara. Vanhu vachida kuona kuti chokwadi here chiri kuitika ichi. Kusvika akazodzoka Dayton ndobva taimba. Saka mashows iwayo takaita touring imwe yaitenderera Zimbabwe yese. Saka ndaibheka ndiri pamabacking vocals ndichiridza bass guitar. Taibatsirana kubheka neumwe ainzi Lawrence Kampira akazoshaika yeye mukomana. Saka tiri ikoko ndobva tatotanga kutogadzira album. Posi makare kare taita touring taigona kuita tour yenhingirike ne30 days muchitenderera mozodzoka kumba paya. Saka patagadzira ndopatakagadzira album rinonzi Upile kana kuti Lucky. Ndobva takarigadzirira musango. Ndobva tazodzoka kumarondera ndobva tachinyatso kuchita final nehirikini manje takunyatso kupractice vakanyatsonaka zvekuti tada kuenda kunorekoda album iri kunonzi Lucky. Takazoripedzisira pamba paDayton kunonzi kuRusike Park kumarondera. Ndokubva tanorirekoda. Ndobva rabuda kudaro rakatengwa ngemabhanzi. Tisvika kunana RTP kumasasa svisika chinzi rapera rakatengwa kunge mabhanzi anopisa. Tobva tatoona kuti inga zvine future zvatiri kuita. Ndobva tatofamba nesalary yedu yakabva yatochinja. Ipapo patanga takutowana uchiti ukatambira mari waona kapercentage kako so chikwama chaitoramba kuvharika kudai ukaisa muhomwe kutoti imari here. Ndobva tatanga kuona kuti okay saka magitari anoraramika. Saka taita album iroro rinonzi Lucky kana kuti Upile. Takabva tazoita rimwe rechi2 rainzi rinonzi ndakukanganwa zita racho patine dzimbo dzakakurumbira futi dziri papo kuti vabereki vatatu ava vakabereka mabasa makuru. Saka ndichidaro Penga Udzoke rinonzi nemhaka yei. Iroro rakaita futi mukurumbira. Kana mataifamba mashows meme taitoona kuti mafans anga awandisa. Saka ini ndakanga ndane mafans anga anongotera bass guitar chete kuti pane chiridza pipe vanenge vakamira vakatarisa kuti vamwe vabva vakutondipa star nickname zvikanzisa Bhufa. Vamwe vakanditi Dr. Milaso ndidhokotera wemagataro. Saka tapedza album iroro nemhaka yei takabva tatanga kunetsana
manager akanga aripo ainzi Edmore Makona. Mari dzakanga dzakusabuda, manager achigarira mari dziya oti ndinambotenga fuel in advance kuitira kuti since magore ndo mazuva ekunetsa fuel, oti ndafanira kutenga in advance. Saka tichimbodaro ndobva zvinhu zvakatanga kunetsa ipapo. Ndobva taita rimwe album rainzi Usagumbuka. Sagumbuka mudikani, usagumbuka iwewe. Kwese kwandikutaura kundairidza bass guitar. Tata album iroro ndorine kamwe karipo kanonzi ndoenda musango ndarasika ndoenda ndega. Karipo album iroro rinonzi Usagumbuka. Rabuda kudaro ndobva tambofamba tichiri promoter tichita mashows. Kunetsana kwedu kwakabva kwazo, takabva tazonyatsokuzopesana akafambiro manje. Ndokubva vatatoona kuti panapa chakaitika ndechekuti taitoona akati ndoda kukutengerai mota iwewe na manager ainzi Edmore. Zvikanzi ndoda kukutengerai mota bosi ndagara neMr. Shuwa mota dzakatengwa dziri 2. Pakatengwa Toyota Camry ne Mazda 626. Ndobva dzauya zvikanzi naDayton kuti chakupa idzi mota idzi mesa zvichaite, iwewe ndakukupai kudhara achireva inini. Saka ini ndandiri nickname yekunzi Afroman. Saka ndainzi Afroman. Zvikanzi Afroman nachida kuti ndikupei mota yekudhara iyi, asi manager waramba kuti ndikupei mota nzida kumbona kuti hana yenyu yakasimba here. Ndikati ko hana yekusimba zvazvigure here, futi zinyauka ndo zvinonzi wakasimba hana here kuti ujoine nezinyauka. Saka manje magitari anopindirana papi nezvigure manje zvekuti unganzi hana yakasimba. Ndo chinhu chakazoita kuti ndizosiya kupenga kudzoka. Iye manager ndobva apuhwa yake mota Mazda yaya. Inini yangu yandaida kupuhwa iyaya yakabva yatengeswa, zvikanzi tinoda kukavha mic tine zvikwereti. Tinoda kukavha zvikwereti ndobva watengesa mota yaya. So ndakava ndati inini ka parwendo rwedu ndagumira pano. Imi mufurirai mberi nebasa. Ndopa ndaoneka kudaro. Mazuva aya taipracticera paMarondera Hotel. Ndopa tandiri resident ipapo. Saka timu yatandinaro, timu rebhendi ranga riripo wakabva wadhiniwawo nezvikwereti zvawo, bosi kwanga kune backlog kumashure. Ndokubva wati isusu mari dzedu hadzisi kuuya, manager aringoti ndatenga fuel. Saka inini handichadawo bhendi. Kana bassman atakuenda neniwo ndakuenda. Saka ndakabva ndasiya inini bassman, Lighton Milaso ndiri bassman. Ndobva kwasiya mwe anga achita mabacking vocals ainzi Rangarira Impombera, neumwe airidza madrums ainzi Victor Murembwe, neumwe airidza lead ainzi Admire Joao. Takasiya tiri 4. Ndobva tasiya umwe akuitawo zvake kuti amboitawo mazvake. Saka pane vakomana vanga vari madenza. Saka umwe wacho ndaipota ndichimudzidzisa bass guitar ainzi Patrick Jiverson, ndichimudzidzisa bass guitar. Saka ndo vakabva vanongonopinda mubendi, vatonza vakomana imi ndimi vakutobata magitari hard show, vakutoridza vakomana vai vanorekodha album ravakazorekodha. Harina kutambika zvaro posi rakarekodwa vasati ranyatsopracticwa, mushe ranga sati ranyatsobatana. Ndobva kambani yairekodha ndobva yatanga kuti yaisiri yopenga udzoke yatinoziva chimbo ichi hachina kunyatsokubatana zvakanaka zvatinotarisira. Ndokubva wafamba wakadaro vachita mashows. Saka inini ndasiya kudaro kwaDayton Somanje. Ndakamboti garei tumazuva zvinhu zvisina kubatana, ende zvainetsa zveshuwa. Zvoti pamwe pacho madhamu wakazoti ko imimi masireiko imimi, onai nhamo yatakutamba ende shuwa takatambura zveshuwa. Rimwe zuva Dayton bva auya akadarika nepanga pamusika wamadhamu wangu, ana manager uya ainzi Edmore. Vakuseka zvikanzi waona kanhamo yawarowa wakutengesa mavheji manje chawakasira bhendi. Madhamu wangu akachema zvikanzi makasireiko bhendi. Ndikati ayo chinhu chese chine nguva yacho, ende kuti ushifte uchienda pane imwe level ka zvinofana kupinda neipapo. Ndokubva tadaro madhamu aingo adjust. Ndikati imi adjust zvichanaka zvirambe zvakadaro kusvika ndokubva. Saka zvakazoitika ndezvekuti Joshua takazouya akati bamneni uyatiridze magitari aya. Saka inini ndandisingadi manje bosi ndandisisada, ndandakutofunga kutoita zvimwe zvinhu zvakatosiyana nezvo. Choti inini I think
zviri nani nditsvage rimwe bhendi risiri penga udzokeri kana tipenga groove iyoyi. Saka ndobva tazowirirana, ndobva tangoti ndobva taenda kushow. Saka zvakaitika mai ndezvokuti ndaitona akanzwa kuti Josephat inini ndaa full time kwa Josephat neumwe muzukuru wavo anonzi Tinarwo chandavengerwa ndiye airidza rhythm, akaridza rhythm yaSeiko Kuonda, ndiye futi sempesena akaridza rhythm yaTsaona. Zvikanzi vakwa Josephat. Saka tanga tine show naSulumane, ndo first show yaSulumane achibva achisiyana na Alan Chimbeto achitanga kuzvimirira ari one. Saka yakanga iri combined show kunonzi kuLashers inonzi chi lobudiriro 2 here kana sikakanganisi. Saka show iyoyo manje ndaitona anzwa kuti tiri kunoridza akaiona newspaper. Takari kana taona shasha yauye ichifambisa dikita riri apo. Zvikanzi Josephat ndakanzwa kuti watora Lighton watora Tinarwo ndio penga udzoke yacho ka. Saka ine ndatouya kubhembe. Zvikanzi tikatira Josephat aiwa azina kuipa uri mukoma wangu iwewe. Iwe uri wega ndokutambira nekuti uri mukoma wangu, asi vamwe rimwe penga udzoke yako yenyowani handide. Iwe ndokutambira iwe uri one. Ndokubva atouya tikatoita show ya usiku iwo tikatorera chiridza magitara akanakidza zvikanzi noni ya penga udzoke ndopaka kana makambonzwa kuti penga udzoke yasodzokererana Josephat naDayton vadzokererana kudaro takangoita katoo kakaenda kunana Chipinge Mutare ikoko tinge takaita tangoita 1 week tapedza kuridza naSulu show yatakashaya naSulu vatangodarikira. Saka tichidzoka ipapo kwasara 5 days takaita ninge 1 week tichesvika kumarondera takasvika iri Sunday manheru iri Sunday ndokubva ndakuti regai ndizorore ndopandiri kuona kuri kuya drama kwaCharamba. Zvikanzi shamwari ndatouya kuzokutora izvozvi uri kutodiwa kubasa kuFishers of Men. Ndikati iko zvozvi ndakaneta. Zvikanzi aiwa ndokusira mari yebhazi mangwana 11 o'clock unofana kunge watosvika muHarare kuGaneon apa kumarondera akawa kwandaibva ndobva arisiya mari yayo usiku bva akundifonera zvikanzi ndafamba zvakanaka kumangwana sakangano ubate time. Ndikati pakanaka ndobva ndashuwa mangwana yacho ndakabva ndakwira bhazi ndobva ndananga kuHarare kuBorodero kuna Ganeon. Ndobva ndatoenda paibva ndaitwa interview ndabva ndapuwa gitara zvikanzi imboridzai tinzwe. Saka munhu aindi interview band rese reFishers of Men ranga ririmo. Saka vairidza music yakasiyana, vakaridza rumba oridza rock oridza country dzakangosiyana siyana. Saka dzese ndaipindira havaizwa ndichitorova redzo iroro nemo zvikanzi bo. Saka shamwari basa zvikanzi naPastor Charamba matopinda basa. Saka ndokubva ndakumbira kuti regai ndinombonooneka. Ndokubva ndapuwa 2-3 days pandadzokera kumarondera vandanooneka kuna mukoma Josephat. Ndikati ndakuenda kuFishers of Men. Mukoma Dayton ndikawaoneka ndakuenda kuFishers of Men. Zvikanzi it's okay hapana chakaipa endai asi kana zvazonetsa munozodzoka. Ndikangoti aiwa pakanaka handiraita zvekutiza. Ndakabva ndokuzosiya kwandakazoita band repenga udzokerere. Ndobva ndaenda kuFishers of Men. Yange ya 2007 pandakasiya ipapo. Kunyange ndasiya kudaro pane pawakazombonditeerera zvikanzi dzoka patarekodha imwe album handicharangarira kuti inonzi chii zita racho but ine dzimbo dzinosanganisira vana sheri usadaro dai wagara wataura ndisina kuuya pano kubva kuseni ndiri pano. Album iroro handicharangarira kuti inonzi chii zita racho. Ndakatori rekodha ndisisiri kupenga udzoke. Ndatosamwe ndakuFishers of Men. Saka kuFishers of Men ikoko ndobva ndachitanga ndapractice dzimbo dzekare dzimwe dzakanga dzakaitwa kudhara. Titoona zvinhu zvatobatana zvakutofambayo Pastor Charamba naMai Charamba wakafara chaizvo. Posi ndairidzira vese. Ndaridzira ari mabhendi 2 kudaro raMai Charamba neraPastor Charamba. Saka mashows edu pamwe pacho taivanzo pane pamwe pataimboti Mai Charamba vari vachiridza Samuel, Pastor Charamba vari Samuel, zvakamboitika kwekanguva kapfupi. Saka pakazombogadzirwa mabhendi mairi A neB. Saka inini ndandiri kuA.
saka ku A ikoko kundaiwanzo ndenge ndina Pastor Charamba. Pamwe pacho ndaimboenda futi na Mai Charamba. Pane pamwe kwaisimbosheedzwa vari vega vasina baba, ndaienda chinoridza ikoko. Saka ini ndairidzira mabhendi ese ari 2. Pozoti pamwe pacho paizosvika imwe time yekuti raizobatana roita bhendi 1, asi dzimbo tichisanganisa pashow kuti dzaMai Charamba nedzababa Charamba. So ndakafamba navo kubva 2007. Ndokubva tazopesana futi kafambiro, ndokubva ndakasiya same day neumwe mukomana ainzi Tafi Nyamunda, aku orchestra mberi kwazvo. Madhezi vaya anga achangosiya kwa madzibaba Nicholas Zakaria. Ndokubva ndamufonera nchiti uya kubasa kuFishers of Men. Ndobva achiuya, ndobva awana basa vatakushanda tese, ende tanga tagara hedu tichizowana kumashure uko. Ndobva tashanda tese kuFishers of Men. Takabva tasiya futi same day naTafi kuFishers of Men kuya. Ndofunga inenge yanga 2008 kana sikakanganisa. Ndokubva tafoma band redu rainzi Muzaya Crew. Ini tichiridza bass guitar, Tafi achiridza lead guitar. Saka takarekodha album rainzi Haunyare Nei. Takarirekodhera kunonzi Last Power kuMasasa. Studio yanga iri ya Mukomali kuMacheso na Bothero Nyamondera na Last Murerwa. Takarekodha ikoko album redu iroro ranga rinzi Yo 6. Panzi Yo 6 ipapo apa ini ndakanyora dzangu ndakanyora 3 songs, Tafi akanyorawo 3 songs, vatadzibatanidza vadzaita 6 songs, 6 tracks album. Ndokubva haina kutengeseka zvakanaka. Even patakaenda tichitora mari dzemaroyalties takasvika kune dollar US. Tikazofamba netsoka kubva ikoko kuMasasa tichiuya mutown muHarare. Vatatoona kuti inga rwendo rwacho rwakaoma. Zvadaro takabva Tafi akabva abuda bhendi riya reMuzaya Crew. Ndokubva aenda kuorchestra mberi kwazo kwaMukomali kuMacheso. Mazuva aya zvinhu zvatanga kurema futi, zvakundiremera kudaro. Saka taiuya kubva kwaMukomali kuMacheso achirugara muShitumbisa. Votipa mari dzerent, tichinobhadhara rent kwataigara. Madhezi vaya ndaigara kuHeathcliff. Tafi aenda kudaro. Saka mafanzi ePenga Udzoke akanga akundifonera vazhinji vachiti wakupiko Musambo pane kachenji kaitika keMusambo. Saka uri kupi? Saka kusvika zvakazondimanikidza kuti ndokubva ndakutaura kuti ndiane bhendi rangu. Zvikanzi rinonzi ndikati Muzaya Crew. Zvikanzi zita iro rakarasika zvokuti rekuti Muzaya Crew haritorina kana ukama nePenga Udzoke netype yemusic yamamunoridza hazvitopindirana, chinja zita. Saka mafanzi ndo akandituma kuti ndizochinja zita. Bva ndakuti bhendi reva ndatichinja zita varakunzi Usadzoke. Ibhendi rakabva muPenga Udzoke varakunzi Usadzoke band. Ndokubva ndachirekodha album. Album randakarekodha rainzi Mukana. Rine dzimbo dzimwe dzakamborirarira paredhiyo dzinosanganisira vana Komi Beki neimwe yainzi Nhaka, ndo yanyanya kuridzwa pamaredio stations. Album iro ranga rine musambo wePenga Udzoke. Saka mafanzi tiona even pandanda kuita mashows ndanda kutowana mafanzi akawanda, zvinhu zvakutofamba. Saka zvadaro zvairema nenyaya yekuti ndasina ma-instruments angu inini. Saka kana chienda kushow taihaya ma-instruments, tohaya mota. Saka zvaindiremera. Bhendi ranga risati ranyatsokusimba zvokuti rinogona kusponsoreka. Ndokubva kwaCharamba kuya ndokubva kwaita futi kakunetsana kevanhu, vamwe ndobva wasiya bhendi. So ndokubva ndafonerwa naleadman anonzi Michael Anatori kana kuti Zakaria. Zvikanzi tida kunoridza kwaMutare kumuchato. Saka kana muchida basa batai mufundisi Pastor Charamba mwati ndakuda kudzoka kubhendi posi kune vakomana vasiya. Shuwa ndakabva ndavafonera. Akatononoka ataura nekuti zvinhu zvanga zvakurema, njuga dzanga dzakurema. Ndokubva ndavafonera zvikanzi yatisangane mutauni, vatatosangana mutauni muya. Ndandagara ndiri mutauni. Zvikanzi hande kupractice, vatatoita kupractice. Ndobva ndadzoka. Saka kanga kake chitu kudzokera kupi? kuFishers of Men. Ndobva takufamba neFishers of Men iya. So taienda kure. Kwekuti ndaisangana, saka ndandine mafanzi
mafanzi angu ekupenga udzoke ava azhinji vacho vaitonditeera tiri mashows eFeatures of Men iwaya. Ndokubva Features of Men iyoyo ndinoitenda nekuti ndine katraining kandakaita zvandakadzidza. Ndakadzidza zvinhu zvakawanda zvandandisingaite kuna kupenga udzoke. KuFeatures of Men ndakanga ndakudzidza zvinhu izvozvo kusvika takaita matoo akawanda, tikaenda kure, tikaenda kunana UK tichiita mashows, tikaenda kunana Australia, kairi kuAustralia takaenda kairi kese tichienda tichidzoka. So takaona nzvimbo munana taizongodarika edu nemunana Dubai pataizokonekta ndege tombogarawo ipapo but unenge uchiona kuti ndatowo pane imwe level, zvinhu zvatosiyana nezvazvanga zviri. Munana SA South Africa taiendamo tichiita mashows, munana Botswana taiendamo, Mozambique taiendamo neFeatures of Men iyoyo. Tafamba. So tiri mukati mekufamba imomo murwendo rwemakitare iroro neFeatures of Men. Saka pakazoitikawo calling yechifundisi. Ndakabva ndachizooneka Pastor Charamba ndichiti mufundisi, inini ndakuchisiya zvekuridza full time, ndakuchigoenda kunoita basa rechifundisi kune imwe chechi kwandiriko zvinezvi. Ndokubva ndachiita 30 days dzekudzidzisa munhu angauya angachizoridza bhesipa achitsiva panzvimbo yangu. Ndobva ndamudzidzisa, ndakapa notice 30 days ndichimudzidzisa kusvika aita seagona kuridza. Ndopandakabva ndaoneka ndikati inini ndakuita se ndakumbosiya kuridza magitare full time, ndakumbonoenda kuchifundisi. Ndaenda kudaro, ndasiya kudaro, ndofunga pakatoita kana kuti gore ndisisiko. Ndokubva vazondikumbirawo futi zvinzi toda kuenda kuAustralia, nechikonzero chekuti vakomana vatinawo vakanyimwa mavhisa, nechikonzero chekuti iko zvinezvi havachape mapasipoti manyowani anonetsa kuti uwane vhisa reinternational. Ndokubva vachindikumbira zvakanzi uyai nepasipoti tiende kuAustralia. Ndokubva ndavapa pasipoti, ndokubva yaiswa vhisa, ndokubva taenda kuAustralia kuya, asi yanga iri hiring, wanga wandihaya. Ndokubva tanoridzawo mashows edu, takaridza kunonzi kuPerth, tikaridza kunonzi kuMelbourne, tikaridza kunonzi kuBrisbane, tikaridza kunonzi kuSydney. Tapedza mashows aya ndobva takwira ndege yedu, bva tadzoka, ndobva tasvikawo ndichioneka, vakandipawo zvatanga tawirirana. Ndokubva ndachiendawo kumba, ndokubva ndachitanga basa rechifundisi. Saka iko zvinezvi ndiri mufundisi kuchechi inonzi Faith in God Ministries International ina Apostle Asa Gurupera. Saka ndokwandiri, ndopandave iko zvinezvi ndave mufundisi. Macomposition edu mamiriro anga akaita aisiyana pataigadzira maalbum. Album rimwe nerimwe raigadzirwa zvakasiyana nerapfuura, nechikonzero chekuti vanhu vanga vari vanhu vairi, Josephat naTiton. Saka vaichinjana kuti umwe akaririsa this year, umwe oitawo next year. Saka kana vari ari Titon, pamwe pacho aingouya nemalyrics, otonditi tora bass guitar, ndotora bass guitar riya. Pamwe pacho aigona kundipa sound, aiuya nesound musoro kuti utotanga kutoimba sound yaya, ndototanga kutedzera negitari, then tozobatana nevamwe totogadzira song iyoyo. Ndozvaita kazhinji kacho. Iye kana achikompoza aiwanzo kufamba netsoka, anga asingafariri kukwira mota, aiwanzofamba mutunhu murefu chaiwo kana 10 kilometers achifamba, achiti ndikakwira mota kazhinji kacho inomukanganisa pakuimba kwaanenge achita achigadzira. Taitona anga asinganyorei pasi zvokunyora mubhuku zviya zvinoita vamwe, aingoimba, then munhu anobheka ongotedzerawo. Tangozvijaira izvozvo kuti kana tichipractice taibheka, tasingati nhingi Josephat ndiye anobheka, taingoti muchero munhu ari ipapo ari mupractice momo achingobheka, then kana yafainawo manje vaizobhekana namukoma Josephat, asi mumwe nemumwe arimo maanenge achibheka. Saka ndo magadzirira taita dzimbo. Saka mukoma Titon wanga asinganyore pasi zvokunyora mubhuku zviya vaingofamba, chaingouya even tiri pashow
vaigona ngoti chiridza imwe song utonzwa vakutoita se vakutoedzera zvimwe mafanza akutoti vakutofara paipa. Saka ndokukomboza kwaita mukoma Dayton. Then mukoma Josephat sekutaura kwandaita nchiti album rimwe nerimwe ranga rine maitirwo raitwa kana yanguva yamukoma Josephat yekuti vakuita ningirikini rawo album tiri mupenga udzoke imomo. Mukoma Josephat vaiti kana taenda kushow tiri pakati peshow tikaridza kana kuti tikaridza sawira usaoma moyo sawira iyoyo tikairidza nditi saka pane panosara rhythm panenge vachiridza rhythm paipai. Saka vanozenge vakuchiwedzera manje rhythm iyaya vakutowedzera zvimwe zvidobi ototanga vakutoimba zvimwe zvinhu ipapo. Song iyoyo tobva tatoenda kuti noirekodha inenge yangopinduridzwa zvishoma shoma. Saka ndo maitira makombozera yamukoma Josephat. Pamwe pacho futi taigona kushokwa nenyaya yekuti pane dzimwe nguva dzekuti taigona kupractice vaingoita zvakasiyana siyana. Pane imwe nguva yekuti tinogona kupractice magitari toenda kutonorekodha tisingazivi kuti ichaimbwa kuti kudii. Vanenge vachingoimba choti vachitotangira zvakaita handiti munoona vana magimkaranga dzese dzedze ndomaitirwa dzaitwa vana sochisi yemombe ndo zvayaitoitwa pakatozoimbwa ndichakutengera sochisi yemombe. Ndakatozoshokwa kutoti aizvi ko ndo maimbirwo yaakuita song iyi bwezi akangoirekodha ari magitari handiti ndobva tatoisiya. Iwopo vakazoenda kunesa mavocals titozonzwa yakuti tichakutengera sochisi yemombe. Vanhu vakutoti pane song yabuda paredhiyo inonzi sochisi yemombe ndikati ndepiko iyoyo zvikanzi nyowani. Saka ndo maitiro yavaita manje zvaingosiyana siyana. Pamwe maigona kunorekodha vasingaimbe motozonzwa vakuimba zvimwe zvinhu. Pamwe pacho vaigona kungotangira pashow kuti hatiti munoona sei yakafanana nehope dzeumambo ndimi munongoroyiwa mega chichichi pfungwa dziri kunetseka asi handina kunanga munhu. Iyo yakabva pana Mailinda. Marhythm yaMailinda yaya ndopayakabva ipapo ndopayabva patogadzirwa song yekuti hope dzeumambo. Saka song imwe album rimwe nerimwe ranga rine maitirwo araitwa. Pane time yataiti time iyo zvinhu zvanga zvambooma. Post taimboita maon and off kumabhendi kwatairidzawo. Saka zvinhu zvambooma zvambopenda tambosiya kwatairidza. Saka pane time yekuti taiomerwa zvekuti kana mwedzi wapera taishiya kuti todini. Vanhu vanenge vachikona vakablinga vakachena but vasingazive kuti kana wazomira pastage paipa vanenge vachita munhu akachena. Saka kumashure pane time yekuti zvinomborema zveshuwa zvekuti nguva iyo zvaitiremera. Saka ndopataizoenda kwa mukoma Alec Macheso tosvika ikoko totobikirwa breakfast todya. Imwe nguva tombotitora toenda kumasasa kustudio kwavo tombotandara ikoko vototitengera sadza totobva tatodya taguta vozotipa mari voti mari ndeyerent ende munobhadhara rent. Saka pane time yataigaramo takazenge taakurenda chidining tiri mafamily mairi inini nefriend yangu yanzi Tafi anga ane mhuri yake nene mhuri yangu. Pane time yatakasvika kuti tairenda dining tongovhara nejira so takange taakubika pamwe chete tatoona kuti zvinhu hazvina kumira musha. Saka ndopataiti tikapuhwa mari yaya namukoma Alec tobhadhara rent totsvaga chikafu. Saka pane time yekuti yaizoperawo mari iyoyo tototi tikagarisa pamwe pacho vaigona kutoti vakomana maenda vakurova so manyanya kugarisa kurova toenda touya kuchitungisa votipa futi mari. Rotorangarira rimwe zuva vatipa mari yerendi. Ndobva vachiona kutoti manje timu iri vakakwirisa futi bhazi mari iyi vanosvika vasisina chinhu vakabva vazotiperekedza tikabva navo kuno kuchitungisa vakanotisiya kumupa chaiko kuHeathcliff kwataigara. Saka unongoona kuti handina kushanda neorchestra mberi kwazvo asi taingo mashows mataita taimbozoita mashows emapromoters aya kuti tiri kupenga udzokewo majoindi ningiriki mashows aya kuti tinoshare stage kuti kupenga udzoke karidza
orchestra mberi kwazo yoridza. Saka imomo ndo mataingozivanawo chigadzira ukama. Saka ndokuwirirana kwatakangoitawo kusvika ipo pawaitibatsira kusvika nanhasi tinenge tine ukama hwakanaka. Kungotiko zvino zvangoti ane nguva sandaita ndisati ndavaona kwandava kugarawo ndiri muno muHarare zvangu but ndane time ndisati ndavaona but tine magood books. Kufishers of Men ndakawana experience, ndakadzidza mabasa akawanda because kune time yekuti unomboita anonzi extra duty, so izvo zvinopa kuti ukwanise kudzidza basa, hauzomirira gitare chete. Saka kuma extra duty ini ndandiri kudepartment retransport, ndaiona kuti kuserviswa kwemotokari nezvimwe zvakawanda, saka ndakabenefit. Saka even iwo Pastor Charamba munhu ari right, ndakashanda nawo zvakanaka, uye vakandi mod tingati vakandi zvandakanga ndiri ini ndandine kapfungwa kekumapurazi sezvandambotaura ndakakurira kumapurazi handiti. Saka kapfungwa ikakaka vakandigadzirisa kusvika ndakunyatsokuona kuti right haiko zvinozichi ndakufamba mugwari rakanaka zvandinotovatenda nazvino kuti totoona kuti dai vakanga vasipo zvichida life yangu ndichiri kurarama zvakasiyana nezvandiri zvinoizvi. So ndakadzidza zvinhu zvakawanda mukufishers of Men, ndakabenefita. Saka ndoramba ndichivatenda zvikuru. Munhu anga ari strict pabasa, kana muri pabasa chamafambira ndo chamunofanira kuita. Kana une zvimwe zvaunoda kuzoita unozoita mapedza basa. Uye kana pari pastage munhu wese vanotaura kuti munhu wese anofanira kutamba uri pastage papa, zvina basa kuti urikuridza unofanira kutamba. So ndakadzidza zvinhu zvakawanda kuti kana uri pastage, munhu kana uri pastage unofanira kuentertaina mafans, kwete kuti mafans ndiyo anotamba iwe wakamira wakadai wakabata gitare. Saka ndo zvimwe zvinhu zvawaiwanzotaura kuti toda kuti kana munhu ari pastage ngaive live, kuratidza kuti pane vanhu vapenyu, energy. Saka ndaitirwa zvakanaka. Kana nazvino pandenge ndiri panapa ndotonzwa kuti pane zviri kushota, bhosi ndandajaira kuti kana tiri pastage sure inenge yakamuka, ende tandajairana zvokuti kana tiri pacombination netimu yese yeFishers of Men pastage, kana iri stage work, even mafans anotonyatsoziva kuti right kana vanhu vava pastage havaite zvekutamba nebasa. Saka ndakadzidza zvinhu zvakawanda steri kune Fishers of Men, kuna mufundisi naamai, ende uye vairamba vachitidzidzisa vachitiparidzira kuti vachitiparidzira shoko kuti zvinofamba zvakadai zvinodai. Saka ndainzwa kuitirwa zvakanaka mweya wangu, bhosi ndaibenefita kuti kunzwa shoko tiri pashow ipapapa, bhosi inenge yangofanana neservice, tiri kuimba dzimbo dzekurumbidza Mwari. So zvinhu zvaindikurudzira, so ndainzwa mweya wangu waikurudzirika chaizvo. Saka kubva pandabvako ndaitonzwa kuti pane zvashota, asi ndinongotenda nezvandakabenefita izvozvo. Chandakaona chinoitika panhau yechifundisika inhau yekuti iyo music kutova artist handiti itori calling, zvinofanira zvichiitirwa muimba yaMwari, but tine mamwe maitiro atinozozviita zvisiri muimba yaMwari, but inenge iri calling. Saka kuFishers of Men vakandinecha kuti bhosi kwandakanga ndiri kumashure kupenga udzoka nditi tanga tisinganamati, asi ndaenda kuFishers of Men vatidzidzisa kuti aiwa munhu unofanira kunamata, unofanira kugara usina chechi kusvika. Asi vakati tisusu hatikuti huyai kuchechi kwedu, munhu ngaaende kuchechi kwaanoda. So ndokubva ndakuchipindawo kuchechi kwandinoda, kunova ndiko kwandava mufundisi mazuva ano. Saka ndakange titori vana vesangano. Saka kusvikawo ndakazoitawo mafundisi. Nazvino hasati ndapedza ndichiri kuenda kuchikoro chechifundisi chetheology. Saka ndiri kuita degree kunonzi kuGoshen kuBelvedere. Saka ndamufundisi kudaro. Saka mafans kuFishers of Men kweyo ndandina yangowo mafans ka, bhosi pabhendi pamunoridza payo
riri band handiti munhu anenge achishaura anenge ane yakewo mafanzi ari kuridza keyboard ane yakewo mafanzi indaridza bass guitar yawo ndandine yangu mafanzi saka mafanzi iwaya anozouya futi anokureminder kuti vanokutevera kuti ko matiregerero saka ndopanda ndakabva ndati chirege ndite ndirekodha yagospel music ndobva ndaita masingles mairi 7 singles saka ndaita kudaro mafanzi aya vanonakirwa chaizvo unonzwa vachifara nayo music iyo yandakaita saka vari kufara chaizvo saka iko zvinozvi ndopa ndava kuti ndava kuridza gospel music asi mafanzi anga agare ari pengaudzoke ayaya vamwe vacho vanotondikumbira kuti uyai muchirekodha panorekodha pengaudzoko yai mutibatsire saka inini handina dambudziko nazvo zvokuti ndibatsire vaya vanenge vachifambisa musambo sezvakaita iko zvinozvi pashaika mukoma Dayton kuna anonzi Fahimu Somanje mwana wavo first born yavo ndiye akutungamira pengaudzoke akatondikumbira pane single yaaita inonzi Ngwendere akatondikumbira ndikatoenda kunomubatsira handina kumbomuti ndoda mari kana ndoti kudii ukama ndo hwakakosha tine ukama hedu hwakanaka takaenda tikanoipractice tikairekodha kuAlema studio kwamukoma Alec Macheso akatonditi mukoma hongu ndoziva kuti ndimi muri kuridza bass guitar asi ndokumbirawo kuti mumboisawo voice renyu ndakatomubheka song iyoyo ndapedza kuridza bass guitar ndobva ndazoisa futi solo yemavoice pane pandakazoimba ndiri ndega kuti ndazviona umbonyaraneiko ndakatoita solo ipapapa anga andikumbira kuti mboisa ivoice saka kana pengauzoke chirekodha handina dambudziko handitadze kuenda kunovabatsira kana vachindida pavanenge vachida kuti ndovabatsira chitei chingoda kuti musamboite sei urambe uchifamba saka nazvino vanhu vanotofona vachoti right ndo bhesi ratandakajaira kunzwa iri saka ndinongoenda chinovabatsira mukoma Josephat pavanorekodha ndinovabatsira kana vandishedza ndoenda asi kana vasina kundidaidza handiende ndo zvangofanira noona Fahimu akandidaidza ndinoenda pane munina waFahimu anonzi Alili Somanje akatouyawo kumba tikatoita akagara ndofunga 7 days kumba achitoti ndibatsiriwo ndoda kuti ndirekodha handina pekutangira handizoti ndotangira papi ndikatombopractice naye kusvika music yacho yaibva saka akazombodzokera kumarondera saka akati achazouya kana aita mukana achazouya then tomubatsira ndomurekodhera ndomupa music yake osvimaketa hake saka musambo toda kuti musambo wese ufambe album randinonzwa kuti ndakaridza album rinonzi Tokudai Mese. Tokudai Mese album iroro ndonyatsokunzwa kuti kana rikarira chero parinorira ndonzwa kuti izvo zvinhu izvi izvi handizoti zvaibvawo kupi rinonyatsondiitira zvakanaka uye song yandinofarira ndotofarira iri paalbum ipapo pana Tokudai Mese. Tokudai Mese zita realbum harina kukurumbira asi rakakurumbira zita resong iri ipapo inonzi Tsaona. Vanhu vanongoti album ratsaona but iro rinonzi Tokudai Mese saka iro album iroro ndinonyatsokunzwa rinondiitira zvakanaka saka paalbum ipapapa best song yangu nditsaona yacho yekuti yangu itsaona iyoyo inondiitira zvakanaka ndoti kana ndikainzwa melody yacho ndototanga kutonzwa tumwe tunhu ndototanga inondiinspire zvokuti even ndichitoitawo zvimwe zvinhu ndototanga kutonzwa ndototanga kutocreata mamwe malines inondiitira zvakanaka. Ya pane imwe show yatakamboita yoKariba nepengaudzoke. Pane chituko chakaitika ndechekuti taiti patinoenda kubhendi paya kazhinji kacho ndofunga vanhu vanoridza magitari vanogona kunzwisisa zvandikutaura kuti pamunobva kumba muchiti makuenda kushow munorohwa nenzara imwe yekuti unoita nzara yekuita nge munhu asina mbodya. So saka pane time yekuti mari tisina mari kana iri first show pane pasina mari yekuti mutsvage chekudya saka Dayton akanga atakura sadza mubheseni ndobva taenda kuKariba kwaka saka pane mukomana aridza madrums anonzi Nekwe
kana kuti Lamek Fadwek. Ndobva ati wako murungu ari kungotakura, ndiye anotakura sadza, isusu haazotitengerewo chikafu kunoko. Apowo zvanga zvakamuomera, takutozozviona izvinezvi kuti zvanga zvakamuomera, but madhezi yacho yatationa unenge uchiona uri kuitirwa utsimbi. Zvikanzi maenda kugadzirira saizi yakanaka. Ndobva atora sadza riya, ndobva atsika negumbo kudai mbeseni meme, ndobva tsoka ndobva yadhinda musadza mwewe. Ndobva atoriti vaakudivira vadzosera. Saka ndaitona akazoti ada kudya sadza manje anovhura kuona makadhinda tsoka. Zikanzi ndinheko chete, hakuna mumwe ndinheko. Ndobva muchedza ndikati mukomaneko atsika sadza rangu ndiani? Zvikanzi Bhanzi watoti-jairira ufunza ndatsika sadza. Saka ndaitona anga nickname yanzi Bhanzi. Zvikanzi nheko manje ndikutokufaya Bhendi. Zvikanzi inini haundifaya, ndotofaya iwewe nekuti Bhendi nderedu tese. Yeah, Bhendi nderedu tese, ini ndine zita rekuti penga udzoke, saka ndikufaya ini ndiri kutofaya iwewe. Saka zvinhu zvandisikakanganwi izvozvo, ndo zvimwe zvaiwanzoitika mukufamba imomo. Pozotori rimwe zuva futi taenda kuChiredzi tahaiwa nevamwe promota, saka mari yatanga tapuhwa show yo yakazozara vanhu, yakazozara zvekuita mari, zvoti promota akaita mari. Kusvika ndaitona akarwadziwa akati munini bamunini onai uyaita mari yakawanda, ngatiwedzere imwe mari. Saka ndaitona ndobva atitiwedzere imwe mari, promota ndobva akuramba. Zvikanzi aiwa zvatakawirirana zvatakasainirana ndizvozvo, mari handisi kuwedzera. Atanga kupopota manje. Saka aipopota nechirungu manje, mukoma wangu ndaitona. Saka panga pane tingangoti mapothole, panga pane mapothole, right, chirungu chake chaimbojamba. Zvikanzi you think I'm a children, I'm a family, ndine mhuri, wazvinzwa? Uti inini kubva kumarondera kuya kunoku inini ndafambira mhara, I'm a family, you think I'm a children? Saka tainakidzwa stereki, taitirwa zvakanaka kupenga udzoke, taitirwa zvakanaka, kuti paingoitika zvinhu zviri fun so. Ya, kune pane vaimbi vedu muno muZimbabwe, inini ndofarira music yedendera, orchestra Dendera Kings yaSimon Chimbeto. Ndoti inotikarira, ndonyatsokunzwa kuti ndonzwa kuti yakaridzwa. Saka ini ndoridza bass guitar, saka ndofarirawo bass guitar redendera reorchestra Dendera Kings rinoridzwa ikoko. Rinoitira zvakanaka, ndinonyatsokunzwa kuti uyu munhu ari kunyatsokufunga uyu. But pandinofunga kuti panofanira kunzi ndotonzwa zvibva zvaenda neipapo. Saka bass redendera rinonditira zvakanaka. Vanondigonera music yeorchestra Dendera Kings ndiyo yandinofarira. Yani kana pamagospel artist, ini ndowanzofarira anonzi Shwi Nomtekani wekuSouth Africa. Ivo vanhu ivo vanondigonera zvisingaiti. Saka music yavo ndoiteerera zvakanyanyisa. Inondiinspire zvakanyanya. Ndoda kukurudzirawo kune vachangotanga kana kuti vagara varimo muindustry imomo. Zvinhu zvacho, ndima yacho irwendo. Irwendo chairo rwakareba. Rine makata romboteremuka. Saka zvoda kushinga. Nechikonzero chekuti unogona kuzvisiya. Pane vamwe vanozvisira panzira. Zotadza kuvabenefita zvokuti upenyu hwako hwese unogona kugara une bhita uchitaura kuti magitari haabhadhare kana kuti ndakashandiswa. Asi kazhinji kacho zvoda kushinga. Inini ndakabenefita magitari imomo nekushinga. Pamwe pacho zvairema. Vamwe vakazvisiya vakati hazvina musoro. Ndakangoramba ndichishingirira kusvika ndizobenefitawo, kusvika ndiwane pekugara, ndiwanewo chokufambisa, vana vachienda kuchikoro. Handina rimwe basa randaita kunze kwemagitari vaya. Ndaingoshingira ndichingoridza magitari kusvika vana vaende kuchikoro, upenyu huchitofamba zvakanaka. Saka nazvino magitari haasiki. Pane time yekuti unoti genda hakumbosiya, but haasiki nekuti unogona wakarara, so unogona wakutonzwa zvimwe zvinouya, kana kuti wotoshedzwa kunzi yamutibatsire kunoku. Saka magitari haasiki.
asi unogona kumbomira koma kuridza magitari asi uchizodzokera mundima. Saka asi zvinongoda kungoshinga. Saka kune vari kutanga shingirirai, magitari anobhadhara. Inini akandibhadhara chokwadi. Tikaenda nyika dziri kure, dzandasiza nyika dziri kure, ana Australia, UK, ana South Africa, kupi nemagitari vaya. Saka magitari anobhadhara, shingirirai. Mhuri yangu mamiriro yakaita, ndine mukadzi mumwe chete anonzi Regina Murape, nevana 4. Wekutanga anonzi Nyasha Milaso, ari form 4 ye. Kozotera wechitu wacho anonzi Anesu Milaso, grade 5. Wechi3 anonzi Taonga Milaso, grade 3. Pozoita anonzi Munana Milaso, ane 3 years. Saka pavanayo vari 4 kudaro. Wechitu uyu second born uyu anonzi Anesu, zvemusic zviri maari. Rega nditi vari 3. Wekutanga anonzi Nyasha, zvemusic hazvimo. Asi ava 3 ava, number 2 anonzi Anesu, pane imwe song yandakatoti yegospel akatoisawo ningirine voice rake ipapo. Pozoti anonzi Taonga akanyanyira choreograph, anotamba zvakadaro daro. Neuyu anonzi Munana uyu, ane 3 years uyu, unotoona kuti zviri maari, because anogona kungoerekana angomuka usiku otongotora mugoti akutoita microphone akutoimba, nekutamba chaiko, futi kutamba iko kutoona kuti zviri maari. Saka aiwa warutedza matsimba. Saka iko zvinezve ndinobatsira vanhu vakawanda, vaimbi vakawanda. Handina dambudziko nekubatsira. Kune vanonzwa vamwe vanenge vachida kubatsirwa, vanoda kupindawo muindustry iyo yekuimba, vasingazivi kuti vanotangira papi, makasununguka kundibata, ndiripo, handina kana dambudziko, ndinokubatsirai. Saka iko zvinezvi ndinobatsira vanhu vakawanda, vaimbi vakawanda, vanosanganisira ndingatibva ndatanga kutaura saira wangu Love Moma Ushe weMupandawana Express. Tinobatsirana, handikati ndindomubatsira, tinobatsirana nemazano, tibatsirana zvakawanda kubva kare. Na Mr. Spokes anonzi Ibrahim, Pastor Ibrahim kana kuti Mr. Spokes, tinobatsirana nawo maalbums avo akawanda, ndowaridzira bass guitar. Kwakuchiti tine chikoro chekuWildlife High kumarondera uko. Chikoro ichocho vana pachikoro papapa ndindowaridzira bass guitar pavanoreleasa maalbums avo nemalaunch acho zvese tunoenda unoita kuWildlife ikoko. Pozoita anoitwa Patrick Nyao, vari mudzidzisi zvekare paWildlife High ipapo apa. Vane maprojects avo yavanoita yekuimba iwaya, ndinovabatsira futi ndowaridzira bass guitar. Tine vamwe vanonzi vana Kembo Makosa, inonzi Bindura Express, ndinowaridzira bass guitar. Vakawandisa, vamwe vacho ndotokuti ndivadomene mazita, ndingambowapedza, vakawandisa zvokuti vakawandisa. Saka kune vanoda kubatsirwa kana kuti vanoda kudzidziswa kuridza magitari, makasununguka kundibata. Vanoda kunorekodha, makasununguka kundibata. Ndiripo, ndakasununguka oneniwo. Kune mafanzi angu, kubva Penga Udzoke vaitera Musambo, Penga Udzoke, aiwa ndiripo. Lighton Mupenyu, Lighton Milaso, pane vamwe vaitombonditsvaka vasingazoti ndiri kupi, aiwa ndiri mupenyu, ndiripo. Nemafanzi mamwe aititera Officials of Men, aiwa Lighton Milaso mupenyu, ndiripo chokwadi. Ndinokupromisai kuti ndimire kuridza magitari, charamba chiridza magitari. Saka ndinokupromisai kuti pandichange ndakurekodha apa, ndakurekodha ndakazvimirira ndega music yangu,
ndichatora flavor yacho yekupenga udzo kwepenga groove ndoigadzira asi iko zvino zvindakuimba gospel music. Saka malyrics waya ndomaisa pamusambo yo kuti musambo yo urambe uripo, kunyange azvo ndichizosanganisa nedzimwe dzegospel dzakadaro daro mabhiti dzemaworship nechisanganisa kuitira kuti mafanzi tirambe tichikupai musambo uregedze kufa, urambe uchienderera mberi. Ndiripo, ndiri mupenyu, Mwari vari kutichengeta, muitirwe zvakanaka. Ndinokutendai vatsigiri vechirongwa chino. Rega nditende kune vabiki vechirongwa chino ichi, nekuti tsvaga kuti nyurura kwadaka takawanda mubakomo, wakati nyurura ukatiunza pachirongwa chino ichi. Tinovatenda vabiki vechirongwa chino ichi, Rwendo the Journey. So munofanira kusubscribe pa ETV kuti murambe muchiona zvakawanda. Tinotenda ivava vabiki vechirongwa ivava, rambai muchivatsigirawo, tichitsigirawo TV yedu, nekuti ndiyo iri kupai nhoroondo yevaimbi venyu. Saka itsigirei nekusubscribe, muitirwe zvakanaka.